Zimbabwe yekuti izvo takataura nyaya yekwarusape yekuti izvo kune mwana akaita sei, mwana akashaika uye achidriver kombi uyo ane coffin rakazoiswa pamusoro pekaunta yemwe shop mune imwe shop. Muri yeZimbabwe ndakandiri kutaura neveukama zvakare, izvo zvekutaura kuno kwatiri kuti kune umwe mwana weukama zvakare akazotanga kurwara zvakare achimanifesta zviito zvakamboitika pakutanga kuya kwezvakare. Mwana yakabva atakurwa akaenda kunosiiwa zvakare pamba pemunhu aitaurwa zita. Munhu iye zvakare achibva atakurawo zvakare akanongomudzorera padhuze nepagedhi kumba kwaangabva. Ndine nyaya zvakare update zvakare yekwarusape yemurume okushevedzerwa chinzi akazoonekwa akafa mushure mekunze kwakaridzwa bhera ari kurodhi. Mukadzi akabuda ngachidze girlfriend ndokubva amhanya kurodhi achibva anotoona murume wake akamutakura akaenda naye. Murume uyu guva rake paakavigwa veukama vakapikisana vachibva vazofukunura akanoitwa postmortem akaonekwa kuti munhu akapondwa. Muri yeZimbabwe pane mashoko ekuti kutaura kunoku mapurisa kana kuti vakomana vai vemabhandi vakaita basa. Pane vamwe vaamukati uyezve pane vamwe vakufonera veukama vachiti uyai titaurirane. Paka chitungwiza chekuchitungwiza chiri kuti kudini baba Isabel. Icho kwadi muri yeZimbabwe ndikuzivise kuti mukati menzvimbo yechitungwiza madzimai vagara pasi ndokubva vaungana vakaona kuti pane chitiko chiri kuitika mukati menzvimbo yechitungwiza chinonyadzisa chinobvisa ono. Saka madzimai pachavo vakagara pasi ndokubva vaungana vachibva udzana kuti tiri kukumbirawo madzimai mumwe nemumwe akaroorwa aende. Kwakanzi izvo hatisi kuda mudzimai asina murume panyaya tiri kuronga iyi. Tiri kuda mudzimai ari mumba. Tinozviziva kuti variko madzimai asiri kugara nemurume bhati vakarongeka kumba kwavo zvichienderana nehono. Tiri kukumbira madzimai wese ari kugara nemurume wake nevana vake pamba kunyange asina vana bhati ari mukadzi ari kugara nemurume. Mumboya tisangani tigare pasi tironge pamusoro pechinhu chinoda kutinyadzisa mukati menzvimbo yechitungwiza kuti toita sei nacho. Chii chiri kunyadzisa nzvimbo yechitungwiza? Muchitungwiza mukoma KB kune nzvimbo iri kuchitungwiza iri kuwanikwa amai nemwana vasiri kuwirirana. Zuva rega rega rakasikwa naMwari vari kurovana kudamburirana hembe vachipfapfaidzana vachirwisana. Nyaya ndikubva yazoitwa tsvakurudzo kuoneka vachirovana zvakare nekubasa kwavanosevenzera. Basa racho mukoma KB nderekuti izvo amai nemwana uyu vari kuenda kunomira panzvimbo inomira vanhu veTouchline vanotengesa muviri wavo vari amai nemwana vachirwira zvikomba. Vanogara vese havagari vese. Mwana anogara kwake amai vanogara kwavo asi vanosangana kubasa. Vari kusangana kubasa renzvimbo yavari kuenda kunotengesa muviri wavo. Okay. So zvakaitika ndezvekuti izvo mwana ndiye akange akamira nemunhu. Amai vake vachibva vadarika nepo amai ndo vakazoshevedzwa nezita. Munhu achibva manga pakamira amai achienda nani akamira mwana achienda naamai. Munhu haana kudzoka achibva enda zvachose. Mwana amai vakaenda vachibva vadzoka. Mwana akaenda kunobvunza kuti bati amai zvinombofamba sei kuti munoona ndakamira nemunhu musikachitura nemunhu sikana amai inini chandagona kuita kukukwazisai. Ndine munhu wandabatsa ruoko here kana kutevera. Vachibvotanga kutodza mwana kuti rega ndikuudze ndokusaka uri mwana patinomira isusu haumire. Waitofanira kutsvaga imwe nzvimbo yekuenda kunoshandira nokuti ukaramba uchimira pandomira inini unofanira nzara. So zvakaitika katatu kana kuita katatu kekuti munhu anouya achimira pamwana uyu amai vake vakangosvika chete kana kuti mwana uyu akazobva pana munhu akabva pana amai vake akabva pamwana uyu anoenda chinotorwa nani naamai vacho. So amai vacho vaizoisa mashoko ekuratidza kuti aiwa munozviti muri vadiki but mvura ishoma kwamuri. Inini handimirei newe panyaya idzi ndinooneka kudarika iwewe kunyange ndakazvara iwewe wona makore andakasiyana nawo. So vaita senga vari kusotesana vakasvika pazuva rekuti izvo kana mari yako irendi isingakwane undiudze ndiri kubhadharira uri mwana wangu. Ndokubva varovana vari panzvimbo ipi yekushabasa iyoyo kusvika mangwana vaenda kuenderana kumba zvakare vachibva varovana kusvikira vakuzopopotedzana vari mukati mekushevedzana kuti izvozvo hauna zvaunondiita iwe kusvika nyaya yabuda kuti ndo nyaya yachona. Ende vane misha iri padhuze ipapo vakazviona vari kurwadziwa nazvo kuti zvingaitika sei ndokubva vagara pasi. Saka nezuro ndopa vakaenda kunoshevedza amai vemwana uyu nemusikana wake kuti vagariswe pasi vachibva vashevedza zvakare vamwe vakuru vemusangano uri kutoka kuti vauye vagare. Madzimai vari kuti tiri kukumbirisa kuti hunhu wamuri kuita rombo rakanaka kana muri maroja tingatokumbira kuti mubviswe zvenyu munomu muende neunhu hwenyu pakutinyadzisa. Kana muri malandlord vane dzimba dzavo tiri kukumbira kuti vachaya kuzogara pamuri varatidzewo kuti vatiri kugarira mumba pavo pakanaka. Asi mashoko emunzvimbo anoti veduwe kunyange riri basa hapana here mamwe mabasa anoita kuti dai maparadzana zvenyu umaenda kunoshanda kwake asi pane kusura muchitukanirana zvinhu zvinonyadzisa amai nemwana mukati menzvimbo.
mwana ane mwana wake 1. Amai vatori nevana vavo vanokwenda kuita 4 kusanganisira mukwasha turiko, asi bhodhi idiki. Muchisvika pavari ipapo munotofungidzira kuti amai ndo mudiki pane mwana. Amai vanogara nani pamba pavanogara? No, amai havana murume. Okay, vanotochinjana zvavo vanhu kuti ari kuuya kuzogara ipapo vanozogara ipapo. Ende amai vanogara vega, havanyari. Vanosevedzera kutoti iwewe kuti nditosvika pakukuchengeta, baba vako vakaenda kudhara, right, ndakakuchengeta neizvi nemari iyi, so ndine experience pazviri. So zvakarwadza madzimai akawanda kuti asi raito zviri kuitika, so hongu ibasa. But madzimai ari saka pane vamwe vaitoshevedzera kuti imi madzimai muri kurwadziwa nei, vanhu vari kuuya kudzimba dzenyu here, asi kuuya kudzimba dzenyu. Mirizhonga pakati paamai nemwana yava nenguva yakareba sei? Avatori nenguva kutisvika kuma 3 months vachirwisana vachirovana. Amai ndivo vari kutorera mwana. Amai vari kuti handisi kutorera mwana, vari kuti handitorere mwana. Inini ndakamira chete, kunyange akamira paari akaona inini anouya kwandiri. Saka mwana arwadziwa nazvo. Asi amai unoshedza kuti kana mari yako yerendi isina kukwana, wagara uri mwana wangu, uya kana chikafu chevana mwana wako utora ndokupa kuno chigemu chitakachimasa ichi. Experience. Wakatoenda kuchikoro nemaridzi, nhasi uya utitorere chimuti. 6 minutes to 10. Chokwadi muri yeZimbabwe rigandapinda ndiri mukati mekufamba nekubvabvedza nekutsotsura dziri kuitika matima nawo senyika ino. Muramba makachibatira chimuti chikonzero munochida mhani. Muri yeZimbabwe regai ndibva ndangopindira chandoda kupindira pana pamuri yeZimbabwe. Chinowanikwa mukati menzvimbo inonzi Gokwe Chidoma. Paka Gokwe Chidoma. Chiri kuti kudini? Ichokwadi muri yeZimbabwe regai ndikuzivise kuti nyaya yakaitika mukati menzvimbo iyi inyaya yekuti izvo pane murume ari kuchema achiti mhosva ndakaita, asi kuita kwandakaita mhosva muri yeZimbabwe matongerwo andiri kuita, ndiri kuona senge ndiri kukuwadzwa. Mwari vangandibatsira sei? Nyaya yakaitika ndeyekuti murume uyu akabatwa nemudzimai wemunhu. Abatwa nemudzimai wemunhu ndokubva avharirwa mumba imomo, haana kubuda. Zvekunzi izvo akazotiza kukasiya bhandi, akasiya trouser kana akasiya boots kana kuti cape watch kana kuti phone. Aiwa, akavharirwa mumba. Murume wemukadzi uyu ainosevenza kuGokwe Center kubasa. Okay. Anouya maweekend kana kuti after 2 weeks zvichienderana nekuti ari kuwana sei. So hama dzemurume uyu ndo dzinogara kumusha, ndo dzakaziva kuti pane zviri kuitika. Vari mavillage ari padhuze napadhuze, asi makabatirwa munhu kuchidoma. Okay. Vaziva kuti mumba mapinda munhu, veukama vakakomba imba ndokubva vabata munhu. Ende munhu uyu vanomuziva nekumba kwakewo naiye nemukadzi wake. Anozivikana. Ndobva abatwa. Veukama vakati hatisi kuda kunyadzisana. Murume uyu achibva abatwa ndobva musunga maoko kuti asatiza, ndobva aenda kunoshedzerwa mukadzi wake nevana vake vachibva vauya, ndokubva vaenda kumba kwababa mukuru, vanove baba vekumba kune muroora akabatwa. Ndobva vaenda kuzibaba nehama dzemurume ane mukadzi uyu asipo. Murume achibva afonerwa, ndokubva anzi hatidi kuti uite more than 6 hours usati wasvika kunoku, nokuti kana kuchienda kumapurisa kana kuchienda kwamambo kana kwasabhuku, iwewe unofanira kunge uripo, asi haufanire kunonoka titore nguva yakareba takabata munhu. Yes, chikombo chakabatwa. Tinasengeta kidnapa munhu. Okay. Murume akakasira zvisinei, akabva atsvaga motokari kumabhururu ake. Motokari amai kumagunde emotokari mahwari. Apo anga audzwa mamiriro enyaya. Atoudzwa mamiriro enyaya kuti mhanya kuri kushamwari uri kudiwa, pane zvaitika kuri zvakare zvakati. Ndokubva asvika murume ndobva anzi nevabereki, sarova munhu ndokusaka takudana, titoriwo nesimba isusu takatowanda kudarika iwewe. Asi munhu ndiye kurova munhu imhosva. Mukadzi waendeswa baba achibva wapinda mumba, zvikanzi toita sei, zvikanzi handisi kuda sabhuku, ndinoda kuti isusu titaurirana kana tawirirana. Ndobva vaenda baba vachibva vagara kumba kwababa mukuru aya, hama dzemurume chibva chashevedzwa, hama dzemukadzi ndobva asiri weukama arisati radare ratashedzera sabhuku kana mambo. Veukama pindai, kuchibva kwapinda vemukadzi nekumurume. Right,
hama dzekumukadzi wemurume anova ndiye nemukadzi wechikomba nehama dzachene nemurume anova ndiye muridzi wemudzimai mafamilies akapinda mangani matatu zvikanzi apa vangasati vaenda manje uri imomo une here zvaunofungidzira kuti unokwanisa kutipa zvokuripa mhosva yawoita izvi chikomba chiri kubvunzwa zvikanzi ndinokwanisa kukupai mombe 2 zvikanzi 2 ndo dzawachaja ini semuridzi wemukadzi ndoda mombe 5 zvandoda mombe 5 zvikanzi ndo dziri mudanga mangu dzese zvikanzi asi zvatiri zvikanzi alright unotipa mombe 4 plus 800 US neblanket mombe 4 dzakazobuda 800 US neblanket ari mumba ainzi nyora pasi kuti ndapa Bhozho mombe 4 800 US neblanket pane vari panapa unofungidzira here kuti mabhuru ako paunogona kuita semawitness zvikanzi achibva shedza muningi zvikanzi saina ako ndobva saina achisaina ndobva abuda mumba ndobva vanogara pasi vanogara panze muridzi wemurume abatwa mukadzi wechikomba akati ndoda kuti nditaurewo panapa hama dzangu dziripo ndawana mukana wekutogara kuti pasi nehama dzemurume wangu nezvaari kuita izvi zvikanzi musaone mudanga umu muine mombe 5 mombe dziri mudanga umu dzaifanira kuti dziite 9 baba isabheudzai hama dzenyu kuti dzimwe mombe dziripi mudzimai wemurume akabatwa ndiyari kutaura zvikanzi ndawanawo mukana wokuti nditaurewo nokuti zvandiri izvi hazvisirizvo idambudziko remurume wangu zvaitika nhasi zvazvindivhundutsi izvi asi zvinokonzera nhamo nematambudziko ekutambura kwangu inini ndaishaya nguva yekuti ndikakuwanewo sei veukama vemurume wangu kusanganisa neveukama kwangu inini ndikada kudzokera kumba noti ndarasa mhuri handichadi musha pamwe pane zvandipini mweya wandipinda ndati mombe dziri mudanga dzaifanira kunge dziri pfumbamwe asi mune 5 iko zvino zvikwatorwa 4 masara 1 bvunzai dzimwe 4 madziona kwadzaenda bvunzai murume wangu kuti dzimwe mombe dziripi ndokuoneka kuti kune dzimwe nyaya atozvijaira ende ava vakabata mukadzi ava pavakamuti yatingopinda mumba tichitauriraneka vaizviziva mushure mekuti kune kwazvakamboitika ndo zvinoitwa murume uyu ende nyaya idzi hadziende kwamambo anopedza ega nekuti akangodzi zvakati anobvuma chaasingadi kunzi aende kunogariswa pachena murume uyu mukoma KB pakabva pazobuda nyaya yekuti pamavhireji anokwenda kuti 3 akatenderedza ane kumwe kubata wakaitwa zvakare nevakadzi vevanhu kwakaenda dzimwe mombe 4 akabatwa nevakadzi vevanhu wangani 3 kumwe kwakashajwa 1 kwese kumwe kanzi 2 dzichibva dzaenda amai vemukadzi uyu anove ambuya vechikomba ichi vachibva vati vabereki inini kwangu murume uyu akabvisa tsvakirai kuno ndokubva aunza 200 US ndo yakaroora ndiitirewo metsi yemari yaroora murume uyu kunze apa ni vana 3 nemukadzi asi kunzi kwabuda mombe 8 dzaenda kumukadzi akabvisa tsvakirai kuno ne200 US mukadzi akanzi neweukama hapana chatinotaura pamainini wamwe chiri maigura wamwe chiri tete wachiti ani kusvierera neukama hwavo hapana chatingataura zvaitikwa nehama yedu izvi zvinonyadzisa izvi zvikanzi nemukadzi ndichiri panapa ndiri kukumbirawo mombe dzinoenderana nedzakaenda kwaibatwa murume wangu dzoende kumba kwedu ndine mhurini saka pangu pachidiwa mombe 8 dzinoendawo kumusha kwani musha kwangu nemari nokuti ini ndini munhu wokushanda achienda kunoita chifambi kuchinobhadhara ikoko ende kana akunobhadhara anotora mudanga nesimba ini ndozonyara kuti ndi munhu anoda imba saka ndonyaya yangu pano zvakazoitika baba pati ndiriya simudza
Simudzampata tirove pakatsika handiri yaiwe iwe wandirove ndakumbira handiri yamaikani iwe pakatsika simudzampata pakatsika simudzampata pakatsika I didn't for it to win it penny for. I didn't for it to win it penny for. I didn't for it to win it penny for. Reporting to the angel. Reporting to the angel. I just buying for the pit on the pro. Fana to the picture of driver. Jumanda Wakachueba Communication. Simply what I might. Then you're not winning penny for. Work out for simply what a mighty Danioroshi Akioroshi Rikiti for 26 minutes to Korofo. Ya Zvichaitika. Zvikanzi veukama kuenda severe vangu zvinonyadzisa izvi but kusiri kufa ndekupi mwana wangu kuitwa banditi rekukushandira kubva kuna natezvera nemurume wake waita banditi rokushandira magirlfriends ake kuti kana asvike abatwa ndokuchanobhadharwa imi makandipa $100 yetsvakire kuno right panapa mucheta usi kupera mwana wangu anoramba ari pano okay ende anoramba ari mukadzi wemurume uyu asi zvandakutora ndezvekuti mwana wangu zviri kwauri zvawada kuita ndipe mwana wangu ndimboenda naye pasaiti ndobva vaenda pasaiti mukoma kembe vaenda pasaiti vachibva vadzoka padare zvikanzi dare amai madzoka severe madzoka chichi zvikanzi tadzoka zvikanzi mashoko zvikanzi aiwa muridzi wenyaya ini ndangutaura kutsama kwandakaita pamusoro pekuti ndakabereka 9 months ndikadzidzisa mwana wangu muridzi wenyaya mwana wangu ndobva asumuka ndobva afugama pamusoro vedare inini ndinotorwadziwa kuti vabereki vangu vana chavakadya vana ndakaita kurudzi ndiri kusumudza rudzi vamwe vekukama vakati chokwadi tinozoona kune vana vakangwara vana vane hunhu chiwatiwati zvaitiwa nehama yedu tiri kunyara zvikanzi inini ndakudeclare mumba mangu okay zvandiri kutaura ndezvekuti ameno kana pane vanyarikani but chokwadi chinongosunungura murume wangu hapana pandakati zuva ranhasi kutsamwidzana kasva kutsamwisana ndichamunyima bonde kwete okay tinongogara samazuva ose paadira kuita zvaanoda ndoparina chikonzero ndiri murume wake ndiri mukadzi wake saka inini bonde ravanofarira nekufara kwavanofarira ndekwekubhadhara kwete kwemukadzi wekuroora saka inini ndiri kuti inini handidi kuvaomesera mari vanayo nekuti tikaverenga mari yakabuda ikawandisa zvandiri kutaura panapa ndezvekuti ndiri kuti pawiki rimwe chete rine mazuva anokwenda kuita 7 ndichatora 4 days dzekufara nemurume wangu okay idzo kuti ndisamuomesere ndinoti 4 days kwete mazuva ese 4 days kana ada kudarikidza 4 days aiwa ndiye asi zvandiri kutaura inini ndezvekuti pa 4 days ndiri kufungidzira dzimwe dzenguva anozoti ndamunyanyira nokuti pa 4 days idzi asingade achida anotamba neni but ndinobhadharwa anofana kubhadhara anofana kundibhadhara ndiri kubhadharisa ndichabhadharirwa $20 patinge chisangana muimba yemukati okay ndo zvandiri kuda zvikanzi nevamwe imama imimi ndo zvamaiteri kunoudza mwana kuzvikanzi no makaregerei kuti iwe ndo zvawakaudzwera nevabereki vako zvokuti mukadzi mukangoshanda chete mukangoita mombe mudanga unofanira kunotora vakadzi vevano mombe dzichienda anofanira kubhadharwa ndiani zvikanzi ndonyayachi ndonyaya yavepo so vanhu varipo ipapo vakaita senge vazodhivhaidha vanhu vamwe vachiti zvinoita vamwe vachiti zviite vamwe vachiti asataura nyaya iyi ndamai vemukadzi zvikanzi aiwa zvemunogona kuti ndiwo vadaroka but asimuka achitaura padare muridzi wemurume yes saka pane zvimwe zvipfuwo zvange zviripo zvakafanana nembudzi zvakafanana nehuku zvakanzi
ngazvitakurwe. Veukame wemurume ndivakati nyaya yekuti sazitomera mangwana ingozi mumusha munomu. Uchida usingade ngazvitakurwe zviendeswe kumusha kwemukadzi. Pakatorwa mbudzi dzinokona kuita idzo 13 mbudzi dzikatakurwa. Huku dzanga dziri hombe dzaisvika kuma 16 nezvimwe zvivana, but hombe dzanga dziri 16 ndobva dzatakurwa zvese dzikabva dzaendeswa vachibva sara vari pamba. Saka iko zvinozvi pakugara kwacho naka murume ndiye azoenda kwaSabhuku manje achibva anoti ndiri kuripota nyaya yekuti mukadzi wangu inini ari kundibhadharisa kuita bonde naye mumba. Murume ndiye aenda kunoripota manje kuna Sabhuku kuti ndo zviri kuitika. Sabhuku kwavari nyaya itori nyowani nekuti pakatika nyaya pakutanga haina kunoripotwa, vakagara pasi vari veukama. Sabhuku ndo kuchidana mukadzi uyu kumubvunza kuti kune dare renyu kunoku. Zvikanzi namukadzi uyu inini handisi kuya kudare, kana vachida dare shedzerwai dare hombe racho rakakonzeresa izvozvo zvamuri kunze muzonitonga. Ndobva abvunzwa murume zvikanzi kune dare hombe rinodarika iri, murume achibva ngonyarara. So iko zvinozvi kuti aenda chinoti kuna Sabhuku shedzai munhu ari kuti kwanzi kana uchifana kuya kunoku unofanira kuya nerimwe dare hombe rinodarika iri ramakatonga mumusha mangu ndisingazivi. Pakataura mudzimai maconditions kumurume mushure mekunge abatwa kwenguva yakareba achita mabasa ake echipfambi. Murume akabvuma here pamberi pedare? Murume akaisotera kuti ndakanganisa. Munonzwa kuti kana vakagara padare panonzwa kuti mazvinzwa here shava izvi, mazvinzwa here shava izvi, muri kuzvinzwa here shava izvi, kutenderedzana vese kusvika veukama bvunza muri kuzvinzwa here ari kundibhadharisa imba yemukati. Vedare machinzwa chivaterere vanyama igokwe chinoma gokwe chidoma ndizvozvo chemowa umwe chete ndo kwenda munyaradzika huku gokwe chidoma kwene wedu mushakabvu munyaradzi. Regai vedare tiri kudzoka hanzi mushe ita gaga nthawe zadiyana. Uyo mwana uyo kurwa naBaba paTouchline ngabe baba anotoa paniwe ganga obva anoshandira kumwe kauye kana kudobodara gavure new branch baba yo new branch ndeboshawa tinotenda waita basa Peter Zuru nthawe ndozadiyana chipinga chodhadhama CS Rauto is ready kuti vapinde kamustudio nechirongwa malonje paita munango. Halo pa National FM. Nyemba muri right ere mukoma wedu? Ndakanaka zvisingaiti. Tiri kutaura nani ari kupi? Kutaura namkwaya pagazevo apo. Tibatsirei, muda kutibatsira pane chipi? Tola batsirati Amai vakanyanya rubhadharisa babavo. Akagonere mudzimai uyu? Akagona nekuti mari yakabuda yakaenda kumusha kwake ishoma dzani yakabuda kaenda kuauti. Saka agona kubhadharisa murume? Abhadhara wadaiteta 50. Aiwa baba, iva tiri kutaura nani? Ndamukwasha paEastview pagazevo apa. Ziva kuti uri mukwasha kaiwewe? Nditori mukwasha zveshuwa. Okoyo mukwasha. Mufarisi anonzi Master mukwasha chimuti uyo. Tinotenda. Safi baba Isabel nthawe ndozadiyana right munobatika sei pa namba dzipi? Icho kwadi mkoma kebe ngoti rega tuli wamukase kwene nyasanda divide muzenda tafi poto kule maikoro zaka chokumanyara makina gift nyadimbu jona pamoja na pompovu wanomuti desusa chale chembe kariba juice beto pamoja na banabazi etoni muropa nisika kangani goritoto driver pamoja na baba shero bakabada chimuti mangwana ncheke nichizokudza nyaya yepa Glenview mkoma KB nemhuri yeZimbabwe kunonzi kwa gogo shumbaga kune nyaya Amai vane mwana kasvika pakuita 45 years umwane 30 years vasida kana kumborora vachibva vazoonekwa kuti ndiwo vanga vane dambudziko mashoko avakazenge vakutaura vachikumbira ruregerero kuvana vavo ndo akaipa apo mwana anga ari ku UK ndokwanga achigara
kusvika pa 45 years mukoma kepi anambogara audza mukadzi kuti ndokuda kana kunzwa moyo kuda munhu asi amai vakazengera kuti ndaikuita sei mwanangu ndaikuita izvi neizvi neizvi saka sorry pakaipa vanoda kundibata mhuri yeZimbabwe munondibata panhamba dzangu dzisina chipomero nhamba dzisinganyadzise iyi nhamba dzinoti izo 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinovipa kuti ndidzo namba dzacho ndapota musabhipa sa Queen Loleni Nyasha Muzambi po rikiti vu